me who wrote the Bible. I'm just subscribing to the Bible. Because when the archangel came to Mary in Luke 1:28, greetings to you, Mary, one who is highly favored. The Lord is with you. That's Luke 1:28. Then when we go to Luke 1:35, the archangel is now telling Mary, Kuti, uchashirwa nemweya mutsvene, paukuya mweya mutsvene, the power of the Holy One, the power of the Most High will overshadow you, and that which is born will be called Son of God. Mukadzi wemunhu ari kushirwa nemweya mutsvene ndo chihure chandiri kutaura ichocho. When you are a Christian, I think, I don't know the word of God because it knows here too much. No, it's just the work of the Holy Spirit upon my life. I'm too blessed. That's why always I say to people, I'm too blessed because the Holy Spirit enlightens me. Munofana kwenda kuchechi mchiziya shoko. Yes, Mary was married to Joseph, but mweya mutsvene wakauya ukafavor kuda kugura na Mary. Hauna kuzviita kuna Elizabeth. Elizabeth, remember na Zakaria? Yeah. Mweya mutsvene wakangoenda kuita fasting masperms aZakaria. Then Zakaria akamba anosvina mukadzi wake. Then Elizabeth ambaita ambazozvara John the Baptist akazobhabhatidza Jesu. Because mwana wa Elizabeth ndiye akatanga kuzvarwa before Jesu auya. But Elizabeth haana kushirwa nemweya mutsvene. Elizabeth akashirwa nemurume wake Zakaria. John the Baptist abva. But Mary akatosarudzwa, you who is highly favored. Mary akatosarudzwa nemweya mutsvene. Mweya mutsvene unoshira wakaziva. So, iBhayibheri.